aweza mwana akuro zikazvino ndichena ndotsvaga kuti nditenei pani kuyi mwana ine yakambomwana baba vacho varipoka kakadhakwa akadhakwa siyo kamumba mwana vana kutorai vakaoti 10 years vanogara imba imwe chete ngamasasikamu ngati vapedzere ndimire munati mwana vari right hurumende yesasikamu achada kaasvika kaita kuimwe mwana akarambisa ngamaniki asingasire kutiwo kanofika kunyenera nemukadzi wokumba unomira makuti akamona njani dara akamone kugara naye zvakayeka togara naye patinaaasimukureza akamukona akanombofuurwa asinyesooti munhu akatorombera naye ayo asanenge akamona ndiani akuna munhu akamborumbira naye nakatorumbira taite mari kuti wakapidzi chikudhekendaki kanofanira mangwasi kakutotaurira asi udzawo kumana undigire mari yamusha yoroshanya Banyak banget
Yena. Unakaita senu sika brasketi. Ukadzimfiriyo kumuona. Ane kaita sei? Ane kaita sei? Ndo usika kuti iyi ari kuita ndani. $10 zizo sono kutenga chingwa nemazai. Nhasi ndere akumusoro soro. Ai, dzinera dzakamboenda. Ai, dzakamboenda naye, dzakamboenda naye. Aiwa, kana. Ai, vamos dar isso